Yo tipe, momola boss. Baby, kada do titisa usuzona wele. Kada do shandize ngemare Obama usuzona. Ayo ijipaze gaga. Le style intelligent di petrowe mola. Katika bato matikongu vano janda shumasongu kasinga kete kaita rongu Style kai kutitiri mavuruko yota ibino pina matambo funda ka baby le kakatindire kumangira kuma wakasati kataura wakano na kasati kasarura akonda kati huya kuno kakatindika noro wakuba kakati pinza busy kai kutiti chaita vinzi amo kakati tumanisa akati kaya kuti isu kati pesa nisa no ingaonenda kuimbira ma love song ichi chitora nguva yako ingenda kuimbira airtime daitumira iwa nasuna wati tumanisa baby aisakendenga kunyango aikuvimba yesulonga nembari yokobama wavikundete mbanzira yewaifambira chaunoko wandicho chawakatyara waisakendenga kunyango aikuvimba yesulonga nembari yokobama wavikundete mbanzira yewaifambira chaunoko wandicho chawakatyara wamwendo vakaurayana vachipfumbitsana vamwe vachisongezana nekuda kwezvako iwewe vakaviringa vakavanda vamwe vaishanda uchivanyengera uchivavhiringedza njere misosi pamatama uchichema vaiuya nebenzi vave kukusema chimwe ingozi pane muto wakatema pamwana tete ndopa wakagena chinyarara kuchema yevu uchamuvanda nokuda chinyarara kuchema mwana vamai vangu uchamuvanda nokuda chinyarara kuchema yevu uchamuvanda nokuda chinyarara kuchema mzadzi yangu uchamuvanda nokuda uchitandaka chetemira une pane taimu pane yanokuda zina rudo remufirimu kana mwari vatonga usazotidai chingoti mwari wangu ndigonezei angaziri vako vakuramba uyo achaida chete kukurwadza moyo adzidza moyo wokanzvadzi yangu nekuyo chengeta vanavo vakapiwa zakatipe gore rinyowani zvinyowani nyutenareshani takutinja mabatani tovaratidza tiri mafayamani atikundike nekuti teopomafomeshani aitaisi tikasvika pafunctioni evapeslokani wenitsitringemani vatiti tobata batigananga pamishani chishuwo chedu kuda kupinda mufainari 2016 yaimwe season original fake kuno aitore mari vanotini wani style and pattern hatina nguva noksi uchitswanya patani batabata matsaka vanotini watipe havapurira musaka 2016 tabata panorwadza tachamuka pasaundi vaudze chakapatanyarara zvino wanditanga pamangoma omangoma nchapa ndainge ndanyarara zvino wanditanga pamangoma omangoma nchapa ndainge ndanyarara zvino wanditanga pamangoma omangoma nchapa ndainge ndanyarara zvino wanditanga pamangoma omangoma nchapa ndati njipinda muketi kuona chimsimba inetsoka ndirasike vepaipa ndavata ndarota vachitaura vamwe nezvitema ndicheuke ukavaona vachimhanya vachikumira zvizhinji zvekupfeka zipasi patati batike vane makatsi eshiri rwendo runokukopa zvisizi zvavo mangoma atimisike saka ndini anovamarisa dhaza ovagarisa obva avawandisa ndini anoita vapiye ngekutunya kumhanya bani ndini ari kuvatemesa musoro kusara vane kweshani ndini anovaudza chokwadi pakuimba maofki wavanotukaona heta ndini ari kuita kuti varwadziwe ndini ari kuvamhanyisa mushini kunge Mr. Bean wavari kuimba vachimaketa zita ndini anovanyengera mapipi vakatarisa anopayisa kupisa akangwarisa sadza nechiki anovasevesa ari kuvakwadza nemasmati pakumechesa Shut up, hautauri panotaura. Fuck off, haudairi panokutsura. Pass up, kana waziva ndiri mukoma. Shut up, haunovhara ndindo pavhura. Fuck off, haudairi panotaura. Shut up, haupigise panokutsura. Pass up, kana waziva ndiri mukoma. Shut up, haunovhara ndindo pavhura. Ini nokuda auti, nokumhanyisa kusvika wabude sauti. Tava kutorwa picture vapauti, nokupisa sezinofobia pasauti. Une unoda ibe Air Force kana gaundi, usataurire pasi yangu yatailauti. Naimisisi miki, naimisisi mauti, musanditarise nemuno yenyu nenge pauti. Ndinofuga mazuva nezuva, pinda mato yangu mwari vapindura. Chengeta imuri yangu nebasa rangu nevamwe vangu muzuva nezuva. Ndimi baba makandigatsira kuita chimushini chengoma. Vavengi vandiwandira manje mazuva mashoma. Musandisiya ndiri ndega ndofira pakoma. Ndakuda kurova
ngoma ndodzirova ngoma karipa musamba karuma kukaroi kunobata kuchinhoi musoja mundioni nyangwe vavengi vandisoni ndopisa nzeve vanongoni baba ndine ndiri kuvhiravhira moto enbandeta so ndofila bo masoja dairai ndino munondisimbisa saka network ndakakatagara inini ndiri forward ndinodzura maposta kosi ndiri kawati network ndakakatagara inini ndiri forward ndinodzura maposta kosi ndiri kawati apana imbudzi vanotya mfenje handimbovaregerera vangaenderere chaman sirasmeta takura mupende bhima meka tako chese tiende isarama ndichipopota semutototo ngoma dzandurigadzira dzine magogogo vacharora musara motemodombo ndopa vatatangagadzira zvikumbu vari kutora ndandi dzangu dzandinosaura vomedzesane nhamo dzavachindigaira andiri wemangoma rasachaira ndochinja mapatani mukangopwaira ndiri munhu ndinotadza dzimwe nguva ndinonyatsa ndinombobata panokwadza kutaura zvinorwadza ndokusaka ndichivanza handingagone kuvafadza ona vachichacha ari kuimba achiwanza pamangoma chapagadzira chimamiso ndovasiya vachipanza efimeshini vakundisa posiripo vondigaira fusiriso ndinovataka ungezakavaimba ndanatito ranguita renda ichi chipo handiperese anondimisa ndianiko asiri ari pachipianiso jehovha mwari vefishamiso anodambura mhiko dzanoridza mapito avasima refundaranikovaudze chavanga chachiye chamuka vanotorudunura ndandi tinotatamuka toni vaudze gore rino takachamuka vada kupaparika ndosaka takavabuka make them know that me had bad legs no tinovada vari 24 so me apart tell them to stop talking tipe with them malaya vatashika votiyo hainesi madinga ndasiya vane medinesi ndavakwadza voti maigutunesi ndakuita zvebizinesi vakadzikuita ngeeginesi tipe family tatanyachipatan action don't keep a version ichi chisepochi session ndavamisa seva station vatadza vape macorrection evekutipe family tikivaudze chavanga chachiye chamuka vanotorudunura ndandi tinotatamuka toni vaudze gore rino takachamuka vada kupaparika ndosaka takavabuka make them know that me had bad legs no tinovada vari 24 so me apart tell them to stop talking tipe with them malaya Momoland music.